Muri Zimbabwe ayanzo mashoko togwana Nelson Chamisa chiti ayo Africa must copy from Senegal nekuti inoita free elections ari clear to everyone pasina kana any doubt. Muri Zimbabwe ayo wanyasotaura kuti ayo elections ewayo angari credible. Sara pinda mashoko togwana Nelson Chamisa nokurudzira ibva subscribe like kuti on the bell icon mutambo chano mabdits anokupa pano paZim News Live. Nokuti Nelson Chamisa vanoya paexende pawanyora vachiti closely following the presidential elections in Senegal, Africa must come of age. Elections must be credible, free and fair. Citizens' voices must matter, count and be respected. We eagerly await the sweet sound of democracy to echo from the great nation and reverberate across Africa. Welcome to a new and different Africa. Do mashoko anaita kana Nelson Chamisa chiti Africa we must copy sezvakaitwawo tofanira kukupa ku Senegal kuti voices ema citizens anyasi kunzwika, vanhu vanyasi kuvhota zvine runyararo, elections wakanyasi kuva credible, zvanyasi kudiwa nevanhu. Muri Zimbabwe ndozvakati divhotiwa naNelson Chamisa. Tudze mafungiro enyu pinda mu comment section medu, tsaka na subscribe like pachinotina on the bell icon. Mutambo chano mabdits anokupa pano paZim News Live.